Ketina neBitterness family vadecida kujoina hondo yaMadam Boss namaititi mushure mekunge vanzi havanawo class nekuti class haiite kuti murume asakuhurire. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sisi vaMadam Boss vabva vangojoinawo nhasi vati zvekunzi Changamire is peaceful bodo vasvika vakatuka kusvika voice ravo rashoshomera. Maititi vanga vambotaura makuseni vachitaura kuti Madam Boss vari kuti vakavaka imba namakumbo asi makumbo haambokwanisi kuvaka imba zvekudaro. So maititi vazodzoka zvakare after vaita that 1 hour live vakadzoka vakataura vakati neclass yese iyi murume aizomitisa here munhu ane structure inenge mapuranga. Class doesn't keep your man. Kure uko paye wakanyikwa mugaba reshemu chairo Sylvia kubowa kunge mombe yarepwa. Vanhu veSnake family vaya vakataiwa mukangoziva chete kuti murume akafanana nembwa chero ikaguta seinonokwata panext door munobatsirika kwa hatingode kushainirwa tichidimikirwa tinotoriwo nezvekutaura. Pabatisi say this time I go retaliate kwai komombe yacho inenge ichirepwa nani first kuitira tiite measure the sound nedegree yekubowa. Uri kureva mombe dziri kudema here ikoko kana kuti muri kureva mombe dzipi dzacho? So Patricia Jake decided to be the platform yekuti Bitterness family yese iungane ipapo. So remember mazuva apera zvazvichiitika kwachidhamudhamu areizigwa mari yanga achifanira kuti areizirwe kuitira kuti akaita any legal issues akugona kubhadhara. So nhasi kwakuchibatsirwa Patricia Jake because ndiyewo ari kunida legal anogona kunida kubhadhara malegals whatever hake iwayo. So Ketina sent $300 akataura kati haini Bitterness yangu guys inotobhadharwa munhu wese kuna mamaketi. So she sent 300 neWorldRemit. Then pazoita mastars akawanda zvachose kupejera Patricia kuitira kuti kana achinge azosungiswa agone kunozvibhadharira. So nyaya yacho yangotengwa zvakangonaka. Vanhu vakataura actually Patricia Jake atotaura kati toda kumbocompare between the two. Harawa yako ungaicompare here naNgoni. Harawa yako iri kuma 68 iri kubuda muold people so Ngoni achirefresh. Iwewe uri munhu ari kuma 36 38 but unodanana seiko nevanhu vane ma60 ivavo. Ukanzi iwe uri convict zvakare marriage dzako dzese ma 2-minute noodles compared kuna Madam Boss avagara marriage yavo for a long time vato vane vana vavo vaviri. Speaking of children, Madam Boss vari kuita vana vava nevana 2 nemurume 1. Iwewe vako igame park. Umwe ndewe kwaNondo, umwe ndewe kwaShumba, umwe ndewe kwaAmeno zvichinda zvakadaro. Uye vana venyu vari kuita ungocha nekuti wakatora mwana waGilbert kuti ugare naye iye achidanana naTiti. Makaenda 1 mese kustand naMadam Boss muine zvidhina mukataura muchiri kuwirirana mazuva ekuita mabridesmaids aya mukataura 1 kuti tiri kuvaka pastand pano chichichi iwe uchitomukorokotedza but zvazoita sei iko zvino wakuita kunge usingazive kuti Madam Boss all this while anga achivaka. And usaita kunge hauzive kuti social media ine mari. In one night someone can have a lot of stars dzingamukurudzira. Yes, Madam Boss wangu asina mastar but uri kutaura 1 kuti she was a brand ambassador or she is a brand ambassador. So it is possible to build something like that. Ukatarisa zvakare ndiwo wakatombouya pano uchiratidza kuti Ngoni zvinenge zviri kuramba kujemena ari kugara muchimba chisinganzwisisiki but at the same time what if you are saving kuti vapedzise mafinal touches emba yavo. Ngoni did a degree in marketing for their brand. That is why their brand is a peaceful one. It is wealthier, it is classier, so you can never compare to them. Okay, so sezvo tataura nyaya yekuti Patricia Jake ndiye anogara paground anogara achisungisiwa. So iko zvino Ketina ari kuti iye neBitterness family vana Rusamas nevamwe vakadaro vachakontinua kuita umbinga vachimuchengetedza because ndiye anovaranira maissues avo paground. Then vataura zvakawanda kunyanya
kunyanya Ketina akati hatingatukirwe celebrity nakamuchacha. Musakanga moti Madam Boss vakaenda kuBET vakanorabha mashoulders nana Chris Brown nevamwe vakadaro nana Will Smith, then tozotukirwa nemunhu anotamba nemadhongi kudema uko. Hatizvibvumi. Usakangamwe zvakare kwanzi kamuchacha uyu wakazombodana naShepherd kwaanga achipota achinda kuBritain kuAmerica ikoko achidanana nevanhu. Saka haana class when it comes to men. Munhu ari kungotsvaka marriage, which is the total opposite of Madam Boss. Varatidza kuti vanoshingirira imba yavo chero ukanzi ngoni hashandi, but iwe she keeps on vane murume wavo 1 year. The Queen of Peace vabva vangoti zviri nani kuchemera murume wako pane kuchemera zvikomba. Changamire is peaceful. Ukuwo Tete Mildred vabva vangoitenga vakati aiwa zviri nani kuchemera mhofu Sugar Mutape. Ukuwo Lulu Edwards wabva wangoya akati aiwa iwe wakaora uri teenager wakaita edze shora matongo chakapedza mbudzi nekumitiswa one time wakazadza varume edze ukaora gumbo wadefaulta nawo hapachina anoda kurara newe ndosaka une godo. Tyra is your boss. Kanhu kakabanwa European countries. BP yakwiraka baba Harare vakakusvipa vakati havadi kutamba nemabhishu kulonchi kwavo. Pei nekubuda Harare uchimhanyiswa hausi kuiziva. Gara kucottage ikoko nemunhu wawakatizisa mansion haidi noise. She's the last person to throw shade. She's talking kumbo, but she changes men every month. She builds with stolen money and she's getting everything for free. Madam Boss owns the house and she's stuck it in her head that she's renting. Let her believe what she wants. This woman is in serious pain, thinking about where she could be if she had not misused the money she stole. She's daft form 4. My best friend akamboita musikana kanaka kudarika wangu. Zvaindirwadza ine ndakafeel jealous. What about mansion? So ndo mama comments ari kuuya achitaurwa nevanhu kuti ivo amai ava vari kuti yeye Tyra ibhishu mese muri mabhishu, but pane chinonzi Grace amai mwana umwe kuvaka 4 dzimba negumbo iwe cottage. Sorry maningi machepa amai hamuchadiwe pamarket nyama dzaputana. So guys, ndo nyaya yatiinayo iyi. Queen of Peace vapindira vakapopota kusvika vashoshomera voice. Ukuwo Tete Mildred naKetina ndivo vari kuti vakakonzeresa kuti paite bhani iyo yaya. So Ketina ari kuti iye ari kuda kuti Rue Summers aende kuna Tete Mildred vanotaurirana vakumbirana neruregerero, and she has made it a point kuti this time hazvisi kuzomboita kuti Summers arambe achitukana naTete Mildred nekuti iye anobhilivha Tete Mildred ndo one of the founders weBitterness family iyoyo, nekuti ndio vakaburitsa nyaya dzekuti musikana asvike pakusungwa uye abhaniwe kuUK. So guys, please do leave your comments on what you think about nyaya iyi. Ichapera zvakanaka here? Vanhu varamba vongorumana kudai chiko naivedwe.